Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paSim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, tinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Muchangotiwo ndiri mugari wemuHarare, uye zvekare munge muchizoti ndine makore 53 years ekuberekwa. Ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Iniwo pandakapinda muHarare mushure mekunge ndatsvakirwawo basa nevamwe sekuru vangu, ndikauya muHarare ndikatanga kushanda, ndipo pandakabva ndachizosanganawo neumwe mukadzi uyo wandakapfimba. Mukadzi uyu ainge akashayikirwa nemurume wake, akabva ati chechi yavo yavanopinda havatendedzwi kuti vange vachidanana nemunhu anenge asiri wemuchechi imomo. So iye ainge ari muJehovah's Witness achipinda pasangano riri muHighfields makare muno muHarare. So ndakazoenda kuya ndokubva ndachizotendeuka ndikatanga kupindawo chechi iyoyo yeJehovah's Witness. Dambudziko rakazovapo rainge riri rekuti iye ainge achiti tanga wandiroora, apa mari painge pasina, because ndainge ndava kushanda sagarden boy kuya kwandainge ndakambotsvakirwa basa nasekuru. Ndakabva ndachizodzingwa basa nekuda kwekuti kambani yacho mukoma yainge iine udzvanyiriri, saka ndaiti ndikakomplaina ndiine vamwe avo vandainge ndichishanda navo ndainge ndisingatozvizivi kuti vaizopota vachindinyeya nemurungu, ndokubva ndachizomiswa basa. Saka ndakazotanga kushanda sagarden boy. Ipapo ndaita kupiwa nzungundamenya chaidzo, uye zvekare murungu wandainge ndava kushandira ainge aine kautsinye. Saka kuti ndinge ndichiunganidza mari yekuti ndinge ndichiroora mukadzi uya wandainge ndichidanana naye, painge pakarema. Saka iye ainge akati zvainge zvisingatoiti kuti tinge tichirara tose kana ndisina kumboenda kumusha kwavo ndikanomubvisira mari. Saka in secret mukoma ndakabva ndachizotanga kuitawo zvekukecha mahure, nekuti kwacho kwandainge ndichigara ndichishanda painge pari padhuze nerimwe bhawa. Saka usiku ndaitobuda in secret ndobva ndaenda ndotononwa zvangu doro, ndotokecha ndotodzoka. Izvi ndakatanga kuzviita muri mugore ra1998 pandakatanga kuita izvozvo zvekukecha ndichiuya nemahure kubva nawo kubhawa, nekuda kwekuti mukadzi uya wandainge ndichifambidzana naye iye ainge asingadi kuti tinge tichirara tose unless kana ndaunganidza mari yekuti ndinge ndichizomuroora. Iko zvino ndatova neaddiction, nditori addicted to prostitutes, and ndarara nevakadzi vanodarika 500 kubva mugore iroro ra1998. I thought kuti maybe ndichasiyana nazvo izvo zvandinoita, but nditori nedambudziko rekuti kana ndikaita mazuva ndisina kusangana nemukadzi ndinototanga kutorwara chaiko, kutonzwa mwoyo wangu uchirwadza nekuda kwekuti ndinenge ndisina kukwanisa kurara nemunhukadzi. Saka nemukadzi uya takazongosvikawo pakurambana. Kubvawo ipapo ndo pandakatanga kupfimba vamwe vakadzi vemuchechi. Chandakazoona ndechekuti vakadzi vazhinji vemuchechi medu vanenge vachitoda varume, but vasingazivi kuti varume vacho vanga vawana kupi, because chechi yedu ine mitemo iri very strict. Saka ndakatanga kupfimba vakadzi vevanhu muchechi. Dzimwe nguva paya apo pakufamba tichiparidzira vanhu vhangeri, ndaitiwo kana ndikawana mukana ndotopfimba mukadzi tobva tatotanga kutofambidzana. Vazhinji vekusame kingdom hall uko kwandainge ndichinamatira ndainge ndichirara navo vauya kwandiri, vaya vanenge vari vulnerable uye zvekare vanenge vari lonely, most of them going through divorce, masingle mothers. So I started counseling vazhinji vacho, and then ndaibva ndachizovapfimba taifambidzana kuzonosvika mukoma
tazorara tose. Saka ndichiuya panapa ndaneta. I am tired of pretending as if everything is okay. Vakadzi vandarara navo vakawandisa, uye zvekare vandatapurira chirwere vakawandisa, nekuti ndakapiwawo chirwere handizivi kuti nani zvangu ndakazongotanga kurwara. Pandakarwara mukoma ndakatiza ndikabva muno muHarare ndikamboenda ndikanogara kumusha, zvekuti hakuna anozviziva kuti ndakarwara. Saizvozvo pandakaona kuti ndainge ndarikavha, kwava kuchizodzoka kuno zvekare kuHarare, ndikaramba ndichingoenderera mberi nemabasa angu. Mukadzi wose uyo wandinenge ndarara naye ndinototi ndinge ndichirara naye pasina kushandisirana dziviriro. So handizivi kuti ndingazvifambisa sei. Dai kwanga kuri kunzi ndine mabhizinesi, zvimwe kuda vanhu vaikwanisa kuti wakaromba mundara iwe, ndokusaka uchirara nevakadzi vakawanda kudaro. But handina kana chandiinacho, ndinotozvitamburirawo zvangu. Iko zvino ndava kutongoitawo zvekurima, ndo zvinondipawo mari. Ndikudawo help kubva kumhuri yeZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndinoenda kuchechi yeJehovah's Witness, uye zvekare ndakarara nevakadzi vanodarika 500 kubva hanzi mugore ra1998 ndo pavakatanga kuita izvozvo. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzaiti pataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri kuno kumhiri kwemakungwa, asi ndauya pano kuti ndinge ndichishare nemi secret yangu iyo yandiinayo. Zvakazoitika kuti ndinge ndichizopiwa pamoveri naHappy, uye zvekare tichizoroorana. Zvakaitika mukoma, inini nebest friend yangu takasangana tose when we were in nursing school. Ainge aine mukomana wake who was a doctor already working, then inini mukomana wangu he was a teacher. Saka takazoti tose taroorwa, iye ndiye akatanga kuchata nemurume wangu. We could not afford to have a big wedding, then we just had a court wedding mukoma. Saka pakatongogara patongoita kagrudge ikako kekuti even though ndainge ndichifara naye, but ndaingorwadziwa kuti saka inini ndainge ndakawanikwa nemurume uyo ainge asina chaainge ainacho. That pain, it was very hard for me. Saka ndakabva ndachizotanga kungochiva murume wake, kuzonosvika ndichizosejusa murume wacho, ndokubva achizondipfimba. Saka ndaiti paya apo paanouya kwandiri achindiudza kuti sometimes vanenge vachinetsana iye nemurume wake, ndipo pandaibva ndachizomupa maadvice ndichimuudza kuti dai wangosiyana naye, because zvose zvaari kuita ari kukujairira. Ini wangu murume haambondijairiri like that. Ndaiti kunyange ndikanetsana nemurume mukoma, I would go to work even smiling, ndichimunyepera ndichimuudza kuti murume wangu is very gentle with me, hatitombofikana takanetsana. Dzimwe nguva mukoma ndaitoti paya ndikawana mukana ndoshandisa ka last money kandinenge ndiinako, ndobuda ndobva ndapretenda as if ndinenge ndatengerwa lunch nemurume wangu, kana kupa security kuti ena unonditengerawo chakati. Security aiuya nechikafu. Apa ndinenge ndamuudza kuti unge uchinyepera vanhu kuti wapiwa chikafu ichocho nemurume wangu. Saka kwainge kuri kungopa shamwari yangu pressure yekuti angachiona sekunge I was enjoying life more than her. Apa nekusaidi ndichidanana nemurume wake. Pandakadanana nemurume wake ndainge ndoudzira murume wake zvekuita zvokuti vakasvika pakunetsana. Saka friend yangu akazoya kwandiri akati shamwari, ini handichazivi kuti ndoita sei. Ndafunga kuti ndinge ndichitsvaka munhu anondibatsira. Ndikati uri kuda munhu akaita sei? Akati zven'anga ndinotya, saka ndiri kuda munhu anondibatsirawo, kana kuri kunzi anenge ari mufundisi
kana kuti muprofita ndikabva ndati it is okay, ndichaona kuti ndoita sei. Ndakazoti ndaenda kumusha ndokubva ndachizotaura namama vangu namudhara. Saka mudhara vangu ivo vainge vachiita zveun'anga, sezvo vainge vasingasvikirwi nemudzimu, vaita zvehakata. Ndokubva ndataura navo ndikati mama nababa, nyaya iripo yakamira sekudai. Ininiwo ndine murume wandiri kufambidzana naye, handina kutanga nekuvaudza kuti ainge ari murume webest friend yangu. Ndikavaudza kuti murume uyu ainge aine zvimari zvake ende aiti ainge achida kundiroora. Apa dzainge dziri nhema. Ndikati tarirai muone mukuwasha wenyu kuti kubva zvaakangobvisawo zvimari izvozvo zvitsvakirai kuno, mukatipa mukana wekuti tinge tichichata kuitira kuti patinozotenga midziyo yedu tinge tichizova tiine muchato sezvamakataura baba. So nyaya iripo ndeyekuti uyu munhu ndinoona sekunge asitomborina kana future zvachose. Ndokusaka ndava neumwe uyo wandiri kufambidzana naye. Saka baba vakabva vati vainge vachazondigadzira, ndokubva vandigadzira zvekuti murume webest friend yangu akabva atanga kundida to bed. Mukomana She ndakazovabudira pachena after ndatova nepamuviri. Ndikadzokera kumba ndikati munhu akandimitisa ndinhingi. Apa vainge vachitomuziva nekuda kwemishonga yandainge ndichimushandisira, haana kumboramba. Ndokubva ndachizoenda naye kumusha mukoma, titori nemazigrosari. Apa ainge ava nerimwe zimotikari raainge ava kushandisa. Makore acho iwawo painge paine program yeUnited Nations, saka aiva neland cruiser yaainge ava kufamba nayo. Ndo imwe zvekare yakaita kuti ndinge ndichimuchiva motikari iyoyo. Taenda kumusha, vabereki vangu vakafara chaizvo. Mukomana She, murume wangu akadyiswa directly naamai vangu nekuti vakatondiudza kuti ndisazodya naye chikafu cheusiku mushure mekunge vapedza kupakura. Vakangonditi iwe usazodya naye. Mukomana She akadya ari ega. Ndokubva tachizoenda tikanorara, ndokubva tachizodzoka kuHarare. Kubva ipapo akatanga kunetsana even more nemudzimai wake, my best friend. Ndakabva ndachizotora friend yangu ndikamuti handei kumba umbonobatsirwa nababa vangu. Takati taenda kukumba mukoma. Apa vabereki vangu vainge vakanditi ndinge ndichizoendesa makotoni andainge ndakashandisa pandainge ndiri kumaperiods. Ndainge ndakaita saizvozvo friend yangu ndichizoenda naye. Baba ivo vanoti vakatora makotoni iwawo zvekare netsvina yembwa vakazvizanganisa vakazvisoka mumvura. Mvura iyoyo vakazoitora vakazoshandisa mimwe mishonga yandisingazivi zvangu. Ndokubva vachizoti ange achigeza. Vakabva vachizomuudza kuti aifanira kuti ange achizotenga mutsvairo tichangopinda muHarare. Akaita saizvozvo. Mutsvairo uyu iye chaainge asingazivi ndechekuti paainge achitsvaira mumba make ainge achitozvitsvaira achizviburitsa mumba make. Kwava kuchizoramba murume mukoma. Akaramba murume, hama dzake dzikamboedza kugara naye pasi. They tried to cancel him but ainge asingatombonzwisisi zvachose. Ndokubva atoramba murume. Kwava kutiza nechimwe chikomba akaenda kanogara kuBotswana. Saka Habi akazosara ari ega. Apa nhumbu yainge ichikura. Iniwo kusaidi kwangu ndikabva ndachizoramba murume. Takangorambana nekanyaya kadiki diki. Ndikatomudza kuti ndainge ndava kusamuda nekuda kwekuti ndainge ndava nemunhu wangu wandainge ndava kuda. So after that ndo patakazotanga kugara tose. Takatanga tichagara tose in secret. Tikabva tachizotsvaka imba somewhere kwatainge tisingazivikanwe, kudzamara zvazozivikanwa kuti tainge tava kugara tose. Saka friend yangu akatombopopota but ndakangomuti handiti iwe wakaita chihure ukatiza nechikomba. Murume wako ainge achitoda kutozviuraya, saka unofanira kutoti unge uchitonditenda. Takabva tachizobuda munyika tikabva tachizouya kuno kumhiri kwemakungwa. Ndo zvakaitika izvi mukoma. Ndakazoroorwa zvekare ndikachata. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu pakaipa.
yama1 regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndakaitwa mukadzi wechikwambo nababa vangu. Baba vangu mukoma vainge vaine mari. Iko zvino ndava nemakore 42 years ekuberekwa. Handina mwana mukoma. Kumboroorwa ndakaroorwa, asi chandakazoona chinoitika kana ndikaroorwa, murume iyeye anenge ava kungogara achingorwara nguva dzose, ende varume vose avo vandinenge ndava kugara navo vanotanga kuita problem yemusana, kutemwa nemusoro, zvekuti umwe wacho akazotosvika pakufa. Saka pandainge ndine 18 years ndakatorwa namai nababa tikaenda kun'anga. Tasvika kukuya ndikabva ndachizotemererwa nyora. Saka nyora idzi mukoma ndo dzinoita kuti chikwambo ichocho chinge chichiziva zvose zvandinenge ndichironga nezvandinenge ndichida kuita. Saka ndakura manje, I wanted to settle down. Ndanga ndichida kuti ndige ndichizovanawo umwe munhu uyo wandinozosvikawo mukuchembedzana naye, but dambudziko ndiroro ndakaitwa mudzimai wechikwambo. Handina chandisina mulife. Everything that I want, I have it. But dambudziko ndiroro. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziveseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndiri kutsvakawo n'anga kana kuti muprofita anokwanisa kundibatsira. Ngatisamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma, ndasvika pakuomerwa neupenyu, ende ndine imwe n'anga iyo yandiri kutaura nayo. N'anga iyi iri kuti inozvigona, saka iri kuti inoda kuti ndinge ndichizochekeresa chibereko changu, kuti ndinge ndichiita mari. Saka mwedzi inotevera iyi ndiri kufanira kuti ndinge ndichienda kuZimbabwe. Itori nemimwe mishonga iyo yayakanditumidzira, ikati muzukuru, testawo uone kuti mishonga yangu inoshanda here kana kuti haishandi. Saka ndakashandisa mishonga iyo yomukoma. Ndakaita mazuva 3 ndichiti ndikabuda nichienda kubasa ndainhonga mari idzi dzandainge ndichinhonga ainge ari ma200 kunosvika pama400 rands ndo mari dzandainhonga. Se zvandainge ndakaudzwa nasekuru kuti ndoda kungokurakidza chete kuti ndine masimba, uchati each and every day uchienda kubasa uchange uchinhonga mari, but haunhongi yakawanda. Ndichangokupawo mari iyo inoenderanawo nemari yawakandipa yawakabhadhara mumatare. Saka ndainge ndakabhadhara dare re$90 US. Saka ndakabva ndachizonhonga mari iyo yomukoma yainge ichingoenderana nemari yandakabhadhara mumatare avo sekuru ava. Saka ndiyo confession yandiunza pano. Ndoita sei? Ndoenda kumusha here kana kuti kwete? Murume wangu iye hatozvizivi kuti izvi ndo zvandakaita. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, pakaipa. Hanzi ndafunga kunotengesa chibereko changu.